Makore makari mwana? 15. Wewe 34. Nasikana wewe. Masamuro wangani. Masamuro ataiwa. Ngosumuza imo. Sumuza imo. Tetanisa. Anoshore ngabadiana. Hapana. Yo kasenda kujeri ndo. Okasenda kujeri ndo. Nini mambo ndi 34 years asinde mwana ni 13. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudana ikumabiko Pano nenye mwana wangu anonzi Polite Nyamando. Ndakamuwana kuma 11 dzeusiku akarara nakudza naye pasi paviri kuashi. Ari mwana. Yaba. Itazandikana zomsikana. Ayo, asira hapo, anomuzia. Ndomzi. Ndomzi. Momuzia. Mara mnaseka ngani? Katu. Yo ya omuzia. Nomuzia mara beza. Kawani. Inosena momuzia. Nimakore mangani mwana? 15. 15. Nyaya ino koti ke? Iriko. Iriko. Iri koti? Uko shamba, mauburekere koti. Iyo mwana ukuchangera? Ndiyo. Ndiyo. Yo karona ngani? Akarane katu. Katu. Mwana wote unoziya? Unomuna? Ndomda. Unomuna? Saka nyaya kati bisko makulisa tugura kuimbisa? Inobviswa. Inobviswa. Inobviswa? Ukumuda zvishuwa? Ukumuda chaizvo? Tore shamba? Tore konzera baba? Inene panza? Mwana, murume nomuda ero? Ndomda. Zukunyauda kurowa murume nomuda? Uno pakupana kusukurwa kumbu? Unomuda ero nomuda? Amani, turi mwana ndikuwa bisa jaketi. Ndakurowa mbuzi zvishisha kundira munhu. Unomire? Chambize chimbe. Yo chimbe. Unomire? Iwe, unomudire mukomana uyu? Chasa kunokuyo? Nai. Saka iwe murume uyu kana kati uine pachipiri unoda? Iyo mira iwe. Unomuda here? Manda kamurowa ndikuuraya. Woza akuda zvanyini ani kuzuguna. Iwe kuda kamwana. Nezvo mani. Nezvawakaita izvi. Wozi kuda mwana uyu. Inyaya yako ndoda kuona kuti iwe uona nyaya iwe kuda ke. Iyo ukaibuda iyi. Awuzoti panapa pana justice. Inyaya ukaibuda iyi mwana wa 14 years. Woze panapa. Makore makari mwana? 15. Wewe 34. Nasikana wewe. Masamuro wangani. Masamuro ataiwa. Ngosumuza imo. Sumuza imo. Tetanisa. Anoshore ngabadiana. Hapana. Yo kasenda kujeri ndo. Okasenda kujeri ndo. Nini mambo ndi 34 years asinde mwana ni 13. Je kamsikana wako? Je mwana wangu. Saka inini wa secretary muchifedza ka. Nonyora judgment. Noti uya akaguma musha ndakarora mwana uchi. Iya haisi consent ke. Akonzi Wakuti aisa tinzo. Onora naye.
Kawani. Unonyora judgment. Tokupa uyako unoenda naye kana wakunotongo. Akutoka uyako. Saka ndiwo wazikuchiti. Kana wadzoka. Unobata maoko. Okuona hapo wa community service munhu yeye akadzikwa basi. Aka mwana. Unyariseke. Leo. Vanojigeza unotangira kupi? Iwe. Kana uchigeza unotangira kupi? Asi unotangira. Iwe kama kuti musikana iye. Seke mani. Iwe mwana. Muri munomude. Unomudi. Taura. Nzara nokutika iyi. Ngotora nemuchito wenu. Unomudi murume iwe. Misire mkomano. Kwa mwezi uno 1 mombe every month. $300 pamubaba. Pamoja. Autaka bada hiyo this month. Wasawanika zaza. Ndikuwa wachida mwaikizwe nyama makutumo zangu mwezi. Mafriji alitoliko kudara chikoro. Saka wangu wangu. Iyo mwana tsiga hiyo.